Eh, ngati nyalare wanu. Siapa nambuya? Nyalare. Jauh ni nuwa nyai lens. Jadi nuwa ya nama bapa tak kali. Nawe kami dah kata. Puluh di semua nama apa? Anamku. Saka kuya kwa kaita kashikira mangu na kala tabla semana. Tazo gara katangrada muziko. Ndipo kuti mai guru vakati vari kutema magamu. Uyanza akasvika achidzidza mai guru kutema magamu. Akati akufanika kutema magamu ngekuti magamu aya kwese kune minda yasekuru wangu kune magamu. Saka pamuda pani vasekuru wangu. Mai guru akati magamu akasangana nemurume wangu ndizvidi kuti mai guru akati ona bamukuru bautoni achivaudza bamukuru akazwa akavati aya magamu seatema magamu. Ndovatagara vakaenda kunoswa waya munda ipapo pamunda waya ikaiswa kuti azoti apo patengeswa nemukomana da kuedza bata nasabhuku tikati kuwe zvimwe zvipi sabhuku akati hano iyi nyaya ndisikuti handisikuiziva asi ndichachiedza kumisa mukomana uyo nevanhu vacho akatenga tausati ini movement ipapo apo kuti tiitika senyaya iyi takagara mvura yakanaya wachauda kuti ende kuni mai guru akada kuti aenda kumbaya chigecho ngokuti sabhuku ngati hanzi imi munokundira nekuri mukati mai kuita muda uyu mai guru akada kuda kubaya gecho mukomana hanzi akauya akati apa muri kuma pana vapasi penyu zvichitobata kubva kurodhi kwaitaura kwakaiswa waya kudzika kubata kumusha kunogara nambuya gogo manana newaya anamukira kwavo hadzi kwese ndekwabva imi muri mhuri yekwachigoso maifanira muri kugara kugondewa. Saka pachindienda kunetsa ari kudzi chigoso kutarisa vana sekuru vedu isusu sekuru wangu ni anova sekuru baba vasekuru vake vakazvarwa vari mabrother vana sekuru vedu vakazvarwa vari mabrothers ndibaba wangu zvochibva pakuti imba yedu koya imba yavo koya imba yekunana kwana baba kuseruku kuseruku manendo. Saka ndipo pakati pakunzi iyi imba yachigoso vanofanira kunge minda iri kugonde. Saka kutoti kugara kwese kwakaita vana mai vedu vachiroorwa muno mumusha vachikurira vari panapa vachibara mhuri dzavo dzese dzimwe dzatowanhu vanokurisa vatochembera vachigara pavakanga vasingazvizera vana sekuru kuti ava pasi pedu vakadiwa ngodi vanguva kwavo asi zvazvitaurwa nemwana uyo akadini akazvarwa zuro rino vochivachitaura kuti hanzi chii nehistory handidi kana sakati tingaswera kuda kuti bvunze uyu kuti zvamira senga tikazobayana mumaziso sevana vanyamuri ngatiweko ndii tipatsanunwe saka madari nyaya wakuru vacho vagore kuzivana baba vanenge vakundikana vati vakundikana kuya asi vatakaona ongachida kuya vandofataatsagondevadivirako saka tiri panapa ndingatoti atoripo mukuru ndini asi vana tete varipo vakuru sakwandiri because andoda asi kuita chinhu chiri half cooked kana chinhu chiri half cooked hakuna zvitaita tiri kuda munhu anonyatsa kuziva kuti minda yajames inotangira up ichiperera up minda yaPhineas inotangira up kusvika up munda ndizvo tichida zvoda kuti dambudziko redu riite sei ripere ribva rapera once and for all because tikaita blanket thing yekuti awana kutengesa minda tisingazivi kuti minda yauri kutengesa ndeyani although kutengesa minda kuri wrong minda yakwanisa haifaniri kutengeswa paminda ngatizive kuti apa ndepani it's very important because handikangona ini zvamira ndisa wana chigoso wacho munoziva kwamunotangire nekwamunoperera kugondewa vana tete vari vakuru tete unoenda musango ake popcorn ungati pese pauchada kudaidzwa nyaya yebhaunda unoda kutanga uraidza wana tete patakakura chitaurwa na baba vedu
hongu tobazi ndopa ndikutaura iwe chimontaura chino pamugano wedu yatakataura ndopadii ndopaziva so that inenge ndakuta reference unomontaura kuti totangira apa kusvika papi apa wari panext ndiani ndeapo kusvika apa and because I know uyo ari kugara kuno kwamaketo kukadoma ndiani ndijames handizwa unomuka musauya wosvika dhigarakira katengeswa tichesa ndii umwe ndiani futi riba vana baba vakakuinani Phineas nani naJames nani naElisha yes naSolomon naMatthew baba vangati Phineas James Phineas wairi naTimothy yes chigoswa izani ndiye Timothy yes saka ukaiti Timothy naPhineas ukoti Phineas naJames ndo mani ndo madhara ndoziva saka asi kuziva kwandoita ini ndekuti minda yaPhineas inozikanwa kuti inotangira apa kusvika apa minda yaJames inozikanwa kuti inotangira papi apa kusvika apa yachigoso inozikanwa kubva apa kusvika apa zvese ndozvatuti izvozvo ngatiende paground tiestablishe zvinhu izvozvo tinozvazikanwa kuti iyi inogo area inogo area but kuziva kwandoita ini iwe suga iwe wakakurire pio wakakurira kupi wakura bulawa saka iwe ukabobuluwa ungusvika utamba kutengesa amina mapindo epa because izvi hachidi chitotsikana kudiba kutengesa minda is wrong yes washaya zvimwe zvokuita kana kuchera matoilet kana basa rume saka chikuti utengese minda chii minda yatengeswa ndeichangani hausipeziva ndati hausipeziva here minda yatengeswa nera tichakupa chimupindura mubvunzo tozopa mukana minda yari kutengeswa hausipeziva here pane yakabudisa do you have the authority yekubudisa minda iyoyo unopani iwo nesimba ripiwo panguva yauropa munhu minda yauko izwa hapana ari kundifonera is it Australia or UK ndiani anza Jeffrey is complaining kuti mutengesa minda haasi kutuma Jeffrey utokopota kuti endai ndikukumbirawo mambo kuti ende vanhu ngavaende paground vanhu vakana kudzokawo bhuruwa ngadzokawo bhuruwa that's what he told me 3 days ago hapana era ba iwe ndio ni era iwewe ndio ni era hauntauri kuti kutengesa unogona kunotengesa lendinga ai iwe kana uyapo kugara chiti bhuruwa yanetsa uya pambaba ugare banzi worima minda iripo zvichanaka uri papi ipapo toda unopedza kutengesa minda yodzoka kuti bhuruwa saka what is your intention yekutengesa minda timbokukana pakanopedza vakatoshata shamari kuenda kwazambo kuwa munda wako takashare minda kushare minda iziri yako iwe shamari chinoti kushare minda unoziva zvinoreva kushare minda it means kuti wana wese wanenge waripo wotaura kuti iyi nhingi apa nhingi apa nhingi apa iwe uri mwana waPhineas here ndaturi mwana waPhineas here hauna right yekutengesa munda waPhineas une right yekutengesa munda waMorgan Morgan ane munda wake ile wakakutora kuti akapiwa goa yedu changamire nani Jesu watu wafonera sambaje ni akatora sabu changarembo akatora sabu kutangarembo izvo zvandokutaura kuterera zvandokutaura zvesimbo
Iwewe hauna right yekutengesa munda waPhineas, hauna right yekutengesa munda waJames, hauna right yekutengesa munda waTimothy. Kuruzizwa? Hauna right iyoyo. Iwewe une right yekutengesa munda waMorgan. Baba wani? Izvo wakabva bhuruwa ushuya kuno kwakakudziwa here kuti munda waMorgan ndeuyu? Wakaratidzwa nani? Nani? Sabu kudangarembo anoziva miti yakawaikwa Sabu kudangarembo ndowaitidzanirira asi munhu akati no, akatipa goahead tibaatoni. Izwa shamwari. Uzati utaura. Baba waToni mwana waJames, haasi mwana waPhineas. Asi ndiye baba mukuru. Ngwara zina basa. Baba waToni anoshare ya Matthew, ya Elisha, ya Simon, ya ndimwangu ndiani Solomon. Ndiyo anoshare hiyo. Ukaenda kwa Timothy kuna Godi. Kuna Hama. Ndiwo anoshare minda iyoyo. Uenda kwa Phineas, wariko wana Phineas hapo. Ndiwo anoshare minda yani? Ya Phineas. Iwe simba lako rakuvhanya kuti muondike kuti wakushare minda yemusha wese. Ndio saka kutaura ini zvandoita shamwari ndikanobata chete kuti watengesa munda kana ndikatozviprova chete you are going to be a very good example in area more. You are going to jail. Zviva zvandikutaura inini because minda yautotengesa iyo ndine interest nayo. Minda yautotengesa iyo ndine interest nayo zvakanyanya. Sanangurai. Sanangu. Mtete wangu. Tete Sanangu. Hautengesi munda waSanangu. Kuti ukatengesa munda waSanangu, musati matengesa munda yaSanangu unofanira matombo yakuno matitaura kuti wana sekuru unotengesawo munda. Tokuti go ahead. Kana kuti stop. Not kuti wewe unoya pana bonda kuti akatotengesa Morgan ane munda. Minda inapo yese ndiye yaSanangu. Vanhu vese muri apo mese makagara minda yaSanangu ndiye akakupa minda. No, nditaure izvozvo. Interest nayo kwakanotengesa iwe ndikangozviprova chete you are going to jail. Vakomana apa dhuza nyangu mangwana makuseni ndaine tsoka apa. I want to establish kuti muestablish kuti minda yakatengesa ndani. Vanhu vese varipo apo. Vanhu vacho vakatengeserwa ndoanani kuwada kuno vanhu vacho vese vakatengeserwa. Tivatatoipedza nyaya yacho tisikiri tichineswa. Doro rinonaka zinonaka nemari yekusenza yako. Ungatenga mbanje watengesa munda watenga mbanje. Mangwana makuseni watenga. Mangwana Sunday. Sunday.